Ya, regai ndimbotaura handisati ndataurawo zvangu kana murume Dhuterere achinge aimba. Iyi songwe yake inonzi Manuel Dare Guru iri. Ndainzvera, ndaiteerera. Uye ndakaiteereresa, ndikaitsenga-tsenga, ndikadzokorera kuitsenga ndikamedza, ndikaipfira futi ndikatsenga. Ndikanyatsonzwa zvaaikutaura. Zvimwe zvinhu hazvidi kushandisa ruvengo. Zvimwe zvinhu hazvidi kushandisa kungovenga munhu so. Unoziva ukavenga ticha subject vari pasi. Vamwe vakati ukavenga muriwo sadza racharimedzeke. Panzvimbo yekutoti udzwe kuda muriwo sadza ridyike, iwo venga muriwo hauna kwaunoenda. Murume aimba song iri kuti Manuel Dare Guru musangano Marema. Marabha nemvura dziri kutengeswa hazvina kutanga kuburutswa kana kuti kutanga kuoneka kumapentecost. Kubva kare chitendero chechipostori chichidzika panyika babaji 1931 ndivo vakatanga kueresa mvura yemutsime, yepanerera, yemugodhi, ichipirwa mazita kuti enda uneshandisa mvura yemutsime. Chinonzi anointing, kuereswa. Chinonzi kuereswa kuti muzita renyu baba neremwanakomana neremweya. That's anointing. Kunopafadzwa kwacho. But chinenge chakunzi anointing oil. Vanhu vanotenga zita iroro rechirungu iroro. Aya marabha, that's it true. Hazvina kutanga nhasizvo. Abaji wanadzika panyika taisungirira shinda mumaoko nemuchiuno, shinda dzegreen, shinda chena, rwodzi romushamba, mikosi yacho iya, kana kuti mikosi magonje pakarawa, tichishandisa zvataipirwa pachena. It's only chagadzirwa nerabha yangonyorwa kunzi this and that church, yangonyorwa kunzi who is that church, and yangonyorwa the Miracle One Church. Motoenda muchimhanya. Murume ataura wemadzibaba, ataura. Haana munhu waatuka, haana chechi yaabata, haana sangano raatuka. Zvione rimwe bwidi riende kuZBC ronda kuti musaplay song iyoyo, rotobhadhara mari. Ndio Satani chaiche. Hadazoda sekuru wangu wakamboimba wakati shamwari nenyoka wakatamba nadzo haunamati. Vakambodaro hadazozviziva wakati chinofadza Satani rufu. Pamwe panofarwa afare. Mumwe munhu angatokumbukira song kuti saplayiwa munyika. Iyi ndiyo song inofanira kuplayiwa every morning. Ndiyo song inofanira kuplayiwa every Sunday vanhu vasataenda kuchechi. Nechikonzero you find kuti takambotukwa isu apostori hatina chatikapindura isu. Takambonzee tine mamarine spirits. Here vapostori vanozoenda unokwira makomo. Here vapostori zvino. Here vapostori vazoda takanyarara hatina kupindura asi ndakati kana vamagaya vachitumwa naMwari, kana vamakandi vachitumwa naMwari, kana vaEbet vachitumwa naMwari, kana vaTB Joshua vachitumwa naMwari, handei mberi tuone. Asi kumagumo kwakaoma. Yewe mukomana apfekwa naMwari, uyu mukomana watumwa naJehovha kutaura, Manuel Dare Guru. Hezvo vanhu venyu vorasiswa kuita kiu kupfekedzwa rabha. It's only that yangopinda wari kunzi anointing. Do you know now we're going to madhimoni haina kutanga kumapentecost. But unoona vamwe amai vachitomirizika nzi ndakamanifesta nezvinopa ndakaenda kuchechi I manifested a demon. Andofarira kumanifesta but madhimoni akatanga kudonha kare kare pataenda kuchechi taiona achikreshwa, vanhu vachidonzwa nemadhimoni achiumburuka. Zvinhu zvataitosema asi nanhasi nokuti kunobviswa mari vanotofarira kumanifesta. Manuel Dare Guru. Hanzi murifuza mukoma wangu. Hanzi makadzungaira atete. Hanzi verengeyo magwaro. Unobirwa wakabata bhuku. Kuseka nhamo serugara asi mukomana aimba. Zvinoda kuteererwa. Tora nguva uchidzeya uchiteerera songwe. Ina handina matina Dhuterere, handipinde gereke naye. Ameno chechi anoenda komabhiza kuinonzi ameno sendi chakuti. But
message iri pasong apo so inondibata ini mukomana wemasowe iJohani wemasowe inondibata ini mukomana wemasowe weJohani Masowe inondibata. And then message yake yandipfekedza nguo chena pamoyo, message yake yandipfekedza nguo chena mumoyo nemuropa kana nyangwe ndandakarasika inye message netendoutsai. That's a great, and iyi message guy, it's an open check. Isingatomboda ndo mazuva anonzi chakanaka mukaka urungwe maguma vanzo zvataura. Ndoda kutenda chete this song. Ndoziva kuti vamwe vanhu vanovenga munhu, but chakanaka madzibaba, hapana paabata chechi yemunhu, hapana paatuka chechi, ari kuzviita anozviziva. Zimbwa ndiyo ndochete kupedza nyaya zimbwa ndiro. Ukangoona chete wabatikana nenyaya iyi yaimba mukomana ndiwe. Because marabha kana ari anointing wristbands they kupirwa mahara anditi because isimba raMwari. Kana mvura iyi anointing water, iyi mvura munoti munenge mamboisei mukati kuti izonzi anointing water. What type of drug ramuri kuisa mvura imoto izonzi anointing, munenge maisai what type of drug, alright, what type of blood yamaisa mukati imomo. As long iri mvura chete yamangotora makati muzita renyu baba neremwanakomana neremweya mutsvene, Dutere is right, ari right murumu. And the song yake ngaiplayo mani munyika ina. I support this song must be played all over the world. Pese mana playwa, even muno muZimbabwe mana playwa muradio padiki, especially ma Sundays vanhu vakuenda kuchechi, vanhu vana kuenda vanzwa this song. Understand muchechi vanhu vasati vaparidza vanotanga playwa song iyoyi, vanhu vombodanza this song. I think it's a very good song. Thank you Mr. Duterere. Thank you Baba Duterere. Kwauri ikoko zita ndinonzi Baba Ecos, zita rangu ndinonzi Madzibaba Ecos Chiore. Ndinobva ndipaguru apa ndafarira zvangu message yakwe, ndafarira ndaifarira chaizvo, ndairumbidza. Thank you so much.